vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Yangu nyaya mukoma yakaitika a very long time ago. Inini mukoma zvakaitika kwandiri ndezvekuti ndakasiyiwa ndiri musara pavana. In fact, murume wangu ndiye akasiyiwa ari musara pavana. Murume wangu ainge aine umwe munin'ina wake bamunini ava pavakashayika, then isusu takabva tanzi ndisu taifanira kuti tinge tichizoita sara pavana. Saka murume wangu ainge achishanda kutauni, inini ndigere nevana ava pamusha. But vana ava ndakabva ndazotanga kuvabata very rough zvekuti mentally even right now zvinogara zvichindidisturba. Vana ava vayaruka, vakura, vavawo zera rekuti vanofanira kuti vange vachizopinda mumamarriages, but nezvandakazovaita vana ava havakwanisi kuti vange vachipinda mumamarriages. One wacho ndiye akatongopunyuka ndokubva aito mwana 1, but vamwe 2 havasati vakwanisa kuita vana. Apa mazera avo mazera ekuti mukore uno zvinototarisirwa kuti munhu ange achiva nemwana, sezvo vatova stage yekutotanga kudanana nevarume vachirara nevarume, asi zvinhu hazvisi kuvafambira. Mudzi wacho kunobva maproblems avo ndini inini mukomanashi, ndini ndakakonzeresa zvose izvo zvavari kusangana nazvo. So zvakaitika mukoma ndezvekuti murume wangu sezvo ainge ariko kudhorobha uko, murume wangu munhu wekuti iye chake chaaiita ndechekuti aingodzinganisana nemadress. Saka izvi zvaindishungurudza zvekuti kunyange vana vangu chaivo ndaitombovapedzera shungu. Saka what more vana on top of more vana. Vana ava pandakatanga kugara navo, aiwa ndainge ndichimbozama kuti ndinge ndichivabata zvakanaka, but murume the more yaaindipa bitterness, the more yandaishungurudza vana ava. Kana nanhasi uno nditori nenguva dzekuti ndinotomboita sekunge ndava kurasika njere, because vana ava zvandaivaita, tocha yandaivapa, ndaiti kana vakaita musikanzwa ndaibva ndavati huyai pano, ndobva ndavabatisa mapfihwa emoto. Rwadza ndechekuti pavana ava vari vatatu pane umwe wacho ainge ari very intelligent kuchikoro, zvekuti akati ava kudzidza nevana vangu pasina kana time kukabva kwatobva request kuchikoro yekuti ainge achida kuitwa muprefect. Ndakabva ndatsika madziro ndikati mari yacho handina, kwaidiwa badge zvekare nerimwe crossband neblazer, and uniform yake yaaifanira kuti ange achipfeka yainge yakasiyana nemauniform evamwe vana. Zvadaro mukomanashi ndati zvinhu izvi handizvigoni, then ticha vake ndivo vakabva vazomupa zvinhu zvainge zvakasiyiwa nemwana wavo, because mwana wavo ainge akadzidza pasame chikoro ipapo and ainge ari a prefect as well. Mwana paakadzoka nazvo zvinhu izvi ndakarwadziwa kusvika kwekupedzisira, kunyange zvazvo zvainge zviri zvinhu zvaitorakidza kuti zvainge zviri zvekudhara, but ndizvo zvaakabva azotanga kupfeka. Murume wangu paakazonzwawo kuti mwana ainge apromotewa ava prefect, murume paakazodzoka ndokubva azosiya mari yekuti zvinhu izvi zvinge zvichitengwa. Painge pasisina option but kuti ndizvitenge, because murume wangu aiva munhu wekuti ainge aine chiuoko chekudo. Saka ndakabva ndaona kuti kana ndikasazvitenga next time paanozodzoka ndinokwanisa kuzorohwa, but mwoyo wangu waigara uchingorwadziwa. Worst of all, mwana uyu paakazoitwa head girl, that was just the final thing. Zvakazondipusha kuti ndinge ndichizomugadzira mwana uyu. Saka pandakazofamba ndichiti mwana uyu ndainge ndichida kumugadzira, ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichimucheka vhudzi rake. Vana ava ndakaswera ndichivashandisa, saka vana ava ndakabva ndazovati sungai ngoro tiende kunotema huni. Vangu vana ndakabva ndavasiya pamba ndikati sarai makatarira pamba nevana vaya tiri 4 kudaro, ndokubva tazoenda tichinotema huni. Vana ava ndakavashandisa, ndichivashandisa zvezvo zvekuti ndaida kuti by the time yavanenge vazorara hakuna kana anomuka. Ndakavashandisa zvokurevesa mukoma, zvekuti ndega ndakasvika pakuvanzwira tsitsi, asi ndakangozviudza kuti havasi vana vangu ava. Then takazoti tadzokera, then ndokubva ndavati vange vachibika, vapedza kubika ndokubva tadya zvedu tikabva tarara. Saka musi iwoyo ndakabva ndangorara zvangu mukitchen ndichingoita sekunge ndainge ndichi
ndichikuchidzira nyimo dzangu idzo dzandainge ndakagadza. So vana vakati varara ndokubva ndazotora chigero changu. Saka ndakabva ndangoti just in case regedzai ndinge ndichingovagera vana ava vari vose. Handina kana kumbovagera zvinoenda kure, zvaingova zviya zvekuti ndingokwanisa kuwana vhudzi ravo. Saka ndakati ndavagera kudaro, umwe wacho ndokubva azomuka. Apa ndainge ndisina kukwanisa kusepareta vhudzi iri. Saka vhudzi iri mukoma rainge ratozangana. Uya akamuka ndokubva abata musoro wake nekuti ainge asina kunzwisisa kuti chii chainge chaitika. Vhudzi rainge ratozangana kudhara mukoma. Pandakazoenda kun'anga, sekuru vaya ndakabva ndavaudza kuti sekuru, izvi zvakaitika sekuru vaya ndakabva ndavaudza ndikati sekuru, handichatonzwisisewo kuti vhudzi rani nderipi ipapapa nekuti rose ndakazongorizanganisa. Sekuru vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichiwedzera mari yematare sezvo ndainge ndava kuda kuvakuvadzisa vari vose vana ava vatatu. Saka sekuru ava vakabva vazondichaja kuti muripo wavainge vachida wainge uri muripo wemombe. Ndikabva ndati it is fine sekuru, ndichange ndichizokupai, asi ndinokumbira kuti mari yenyu ndinge ndichizokupai mbichana. Sekuru vakabva vati it is okay. Vakabva vazondipa jongwe sekuru ava, vakati jongwe iri ndikuda kuti unge uchizoenda naro. Kana waenda naro, vana ava vanofanira kuti vange vari ivo vanoribata, zvekare vanofanira kunge vari ivo vanoriuraya, ende pakunoribika ndiwe unofanira kuribika, then pakuzonopakura iwewe ndapota usaravira nyama iyoyo iwewe nevana vako, asi ivo vana ava ndivo vega vanofanira kunge vachizodya nyama iyoyo. Ndakabva ndati zvakanakai. Saka ndakabva ndazotora jongwe riya ndokubva ndazodzoka naro kumusha, ndikarifidha, then ndakazoti ndaona kuti rainge rava right now, ndokubva ndakazodzokera naro jongwe riya ndokubva ndamborifidha zvishoma. Vana ava ndakabva ndazovati vaifanira kuti vange vachibata huku mbiri. Zvandakaita ndezvekuti vana vangu ndakavaudza kuti batai iyo, then ava vana ava vandaida kugadzira ndakabva ndavati batai jongwe. Ndikabva ndavati ndainge ndichida kuona kuti ainge achikwanisa kukasika kuuraya zvekare nekuundura huku ainge ari ani. Ndakaita zvinhu izvi ndichiita sekunge ndainge ndichitofara navo, zvekuti vana ava ndakatovaonawo vachinyemwerera mupfungwa dzavo, vaitofungidzira kuti zvimwe kuda zvinhu zvachinja, izvo ndainge ndava kuda kutova kuvadzisa. Mukoma ndakabva ndavaudza kuti ivo vange vachiita mabasa ekuenda vachinochera mvura nemamwe mabasa akasiyana-siyana, nekuti zvinhu zvangu ndainge ndichida kuzviita vana vose vasipo. Ndakabva ndabika jongwe riya, jongwe ndakaribika rose, then imwe huku iya ndakangopatsanura mapatsi mashoma, mamwe ndikabva ndamasiya zvangu ndichiti mangwana ndipo patinozoibika. Vana vaya vakazoti vadzoka, inini ndainge ndatopedza kutobika, then later on ndokubva tazodya. Vana ava ivo vari vatatu vainge vagara vachingodya pavo voga, vangu vana vaidyawo pavo voga. Ndokubva ndazopakura vaya, ndakabva ndazovapakurira jongwe riya remishonga. Saka ndakazoti ndavagadzira vana ava, vakazongova vana vekuti hapana chavainge vava kugona, vainge vava vanhu vainge vakarivara. Unoona munhu wekuti unoti kana wamutuma chinhu anokwanisa kutokanganwa kuti wamutumei. Ndo zvakabva zvazotanga kuita vana ava. Then kana kuri kuchikoro, uya ainge ari muprefect akazongoramba zvake ari muprefect, asi mukoma painge pasisina chainge chava kubuda ikoko. Chainge chichingogoniwa kungogeza chete nesmart nekuenda kuchikoro munhu ari smart, ndokusaka akazongoramba zvake ari prefect. Asi in terms of kugona, aiwa painge pasitomborina zvainge zviripo. Kunyange murume akazoti ava kuona mareports avo vana ava, akabva ati vana ava kuvaendesa kuchikoro kungotambisawo zvedu mari, but murume ndakabva ndati vana vanofanira kuti vange vachiwana education yavo kuitira mangwana vasazotiblema isusu, nekuti isusu hatisi vabereki vedu. Ngativapei mukana wekuti vange vachingosvikawo form 4 zvekuti vanozoshaya wekushora. Murume ndokubva azobvumirana nazvo. Apa hangu ndainge ndichingoda kungovanakurira nyoka mhenyu vana ava, nekuti pfungwa dzavo ndainge ndakatovatorera kudhara. Asi chandainge ndisina kuziva ndechekuti zvinhu izvi zvandainge ndakaita kwainge kusiri kungovatorera pfungwa dzavo, asi it had a deeper meaning. Vana ava vainge vachazorarama
upenyu hwekuti vanenge vangori marombe anenge achingotenderera nenyika. So mukoma, vana ava pari zvino ndo upenyu hwacho hwavari kurarama. Unotoona kuti vana ava hakuna kana kwavari kuenda, vangori vanhu vekuti vakaita sekunge vakavharirwa mujeri. Pari zvino vana ava vakura, and I feel so sorry for them. Ende kuti ndinge ndichidzokera kunobatana zvekare nemishonga iyo yandakabatana nayo makore adarika awo, ndinotyawo kuti zvimwe kuda zvinobva zvazoenda pavana vangu. Ndinongoti Mwari dai makwanisa kundiregerera masunungurawo vana ava ndichiri mupenyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, kana uri mubereki, kana wakazvara, munamato wako everyday unofanira kunge uri munamato wekuti Mwari ndichengetei kusvika vana vangu ava vayaruka. Kana vava kukwanisa kuzviviitira, kunyange henyu mukazonditora, it will be fine. Nekuti mwana akasiyiwa nemubereki wake achiri mwana mudiki, hey, there is a danger ipapo. Please ngatitaurei navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava, wakakurawo here uchichengetwawo nevabereki vasiri vako? You can come to my inbox and share the experience. Zvinokwanisa kubatsirawo umwe munhu pari zvino ari kuchengetawo vana vasiri vake, anenge akaitwawo musara pavana. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Anzi, makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu, makavikawo chitupa changu. Inini mukoma yangu nyaya yakamira sekudai. So munongozivawo kuti zvinhu munyika zviri kunetsa. Saka pamba pedu isusu zvakaitika ndezvekuti baba vakangoti vachingonoshayawo, havana kutisira clear direction yekuti imba yaifanira kuti inge ichizosara iri muzita rani. Saka pari zvino amai zvavo vachiri vapenyu, saka imba yakasara iri muzita maamai, nekuti ivo amai nababa ivo vane muchato. Saka inini zvangu mukoma, pandainge ndichiri ndakasunungukirwa neupenyu, ndainge ndisina basa nazvo, but now ndava kuona kuti imba iyi sezvo ndiri ini mukuru, I think kuti ndini ndinofanira kuti ndinge ndichizosarapo pamusha apa, sezvo ndiri ini mukuru. Ameno kuti vedare vanopaonawo sei, kana kuti imba iyi as soon as amai vashayika tobva taitengesa zvedu imba yacho, tobva tagovana mari, umwe neumwe obva aenda his own separate ways. Pari zvino amai ivo vanongoti, vanangu, imba iyi tinoda kuti munge muchizoitora as a family house, kuitira kuti in the future kana pakazowana munhu anenge awana chinenge chamuwana, anenge achingoziva kuti ndinodzoka kufamily house. But ipapo ndinorambirana napo, nekuti isusu patichazofa, ko vana vedu nevana vavo vavachazvara, pane pavangaramba here vachingoti iyi ifamily house, iyi ifamily house. Saka I think kuti panoda clear picture yekuti seni inini zvandiri ini mukuru, ndini ndobva ndazonzi ndinge ndichigara pamba apa, then ndobva ndazoisa maloja, mari inenge ichibudapo pamba apa ndinenge ndichizoigoverana nevanengina vangu. Kana kuti izvozvo zvikarambwa, then tobva tazongoitengesa imba iyoyi. Please advise me vedare kuti izvi zvandiri kufunga ndizvozvo here? Am I thinking the correct way? Pari zvino ndiri kuroja zvangu zvinhu zvinogara zvichindirwadza kuti ndiri kuroja, yet baba vangu vakasiya imba yavo muno muHarare. Apa mastenzi acho haasi kutombowanikwa zvachose because ava kudhura. Please advise me. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Anzi, inini sezvo ndiri ini dangwe, ndinoona sekunge ndini ndinofanira kunge ndiri in control of the house. Kana zvikanzi amai vangoshayika chete, imba inofanira kubuya maoko angu. Hey, mukoma hamuzouraye mama here? Because how come munoti as soon as mama vachingofa pakaipa? I don't know vedare kuti munopaonawo sei.